inini ndiri mukuru kwa mainini, saka ndinoda kusanangura nyaya iyi ndakamirira mukoma wasiripo. Right, mumusha medu maita dambudziko ratisvitsa kuno. Dambudziko iri ngere urombo. Uri mumusha medu pakati pedu ipapa. Chazoita kuti tisvike kuno ngechekuti tiri kushupana pekuti zvikwambo zviri mumusha, nyanga dziri mumusha, masandawana akabatwa nemakona zvidzokere kwazvakadini, kwazvakabva. Saka ndopatapesanawo pekuti hatisi kubvumira napapo. Ndozvazoita tisvike kuno. Ndakukumbira kuti ndikutsanangurire kwazvakabva, ngokuti inyaya refu yakabva kumashure. Kumashure uko kwaita kufa kwevanhu mumusha, vanhu tisingazivi kuti chiri kudii, chiri kuitika, kusvikira pakazoita tete hanzvadzi yangu hombe mumba medu yakazobuda pane umwe mwana iri kuti ndakaurayiwa inini, ndakatsikirirwa, asi ndakaiswa kunzvimbo inotonhorera kwandinochengeterwa. Aibuda ari kuti ndakaurayiwa namukoma Sifasi warisedhukwa kutanga. Zvakaitikira pamusangano tiri pachechi, vanhu vese vakaungana vakashamiswa, kusvikira takazoti nyaya iya yengozi kai haichaiti kuti tirambe tiri muchechi ba, rega timbokumbire timire chechi tigadzirise ngozi. Takabva ipo kuchechi tikauya kumba tikaungana semusha tese takabatana. Vanhu vekwadhokodheya takawanda chaizvo kuti washoma panapa. Takabatana takaungana pamusha pamukoma Sifasi wadi kutanga kwa. Ipapapo tese takati kunongedza mukoma Sifasi kuti gadzirisai nyaya ingwezve kupera tete kuti makadi makamuuraya. Takabatana semusha. Zvadaro takazoti rega tiende kwamambo tokumbira kuti tibatsirwe kwamambo Saunyama kwa Victor. Takasvika ikoko tikabatsirwa, tikapiwa chiremba, takapiwa chiremba Mukosanjera. Ipapapo aibva anongedzwa mukoma kuti anogadzirisai zvinhu, akambotaurirwa kunzi wakaromba kwakati wakatadza kunyatsa kuirana wakazowirirana. Zvadaro chiremba akatotaura akati muri kunongedza yenyu uyo bedzi mune shangu iti varume vari muno, mune vakawanda vakaromba, vakagara pabhenji. Takagara pabhenji vanhu vakawanda, wana wedu vamwe kukanzi mutori newahondo kupfuura kuri, muri kunongedza yenyu uyo. Tikapeshamisa tikati wapi futi still apostle. Right, takazobvayo papo Mukosanjera akati tichasvika kumba. Tiripo Mukosanjera ndipo pakazobudawo mumwe mudzimai wabva wabudawo bva kuti ndiri mukadzi uripo Dhanyi, haasipo panapa, ndiri mukadzi waDhanyi, ndakaurayiwa ndiDhanyi pamwepo namukoma iwavo. Right, pakuzosvika tazobva nen'anga taenda kumba. Nana Sanjovu wanga uripo nemukorori wedu mwana wamukoma Saunyama Lloyd ndoda tofamba nawo. Right, tasvika kumba mukomawo wakawirira nezvakazopira vatete zvavakanga varudza imi ndiri peisososo, wakawirira nazvo wakagadzirisa nyaya yavo. Pakazobva pabuda futi munin'ina wake futi asingatauripo, makabva abuda kuti mukoma akandiuraya. Zvinhu zvakudokura. Mukoma akabvumirana nazvo akaripa.
topataenda pane muning'ina yemukadzi wake akati ndakauraya panapa, akabvumira nazo akaripa. Right, zvadare izvozvo pakazochibatwa manje zvinhu zvinourayisa vanhu. Ndobva pachibatwa chidhoma kuna mukoma iwavo, pakabatwa chimbobobo, pakabatwa chikwambo kudanga. Ndizvo zvakanzi ndizvo zvinhu zvinopedza vanhu mumusha izvi, ndizvo zvinhu zvinourayisa vanhu. Zvikabatwa zvinezvo izvi zvikachengetwa ngen'anga. Right, tiri papo futi. Ndipo pakazobatwawo uyu mukoma Patrick uyu, nyanga, pakabatwa nyanga ikandoenda kwakaenda zvimwe. So zvabatwa futi mwana wake akabatwa Sadawana pamashopu panapa, ikandochengetwa kwakachengetwa zvimwe. Right, zvadaro izvizvi. Sitakati hano izvo ngozi taripa ngekusaziva chiwanwa, takafunga kuti kuripa kwataita ngozi hazvapera. Right, kwakuchidzoka hedu kuchechi. Asi kunaona mukoma apa n'anga yakataura kuti pamberi apo kana tazopedza kuripa ngozi izvi kwambo zvinozoda kudii kudzoka. Saka patakadzoka kuchechi wakasara kuti hano tombopedzisa zvinhu zvedu. Takazondoona vanhu vatodzokawo kuchechi, zvinhu hazvinodzosa. Saka tadaro izvizvo takambogara makore apa. Vanhu vatanga futi kufa zvekuti vanhu vanenge varondofa vanorwara vari kutaura mazita evarume ava. Ndapesa mufananidzo, mwana wangu akatogumisira kufa manje akatofa ari kubudirwa ari kutaura zita ramukoma ava Patrick nemwana wake. Kune mukoma uyu mwana mukuru wamukoma wedu asiripo akarwa nemheni. Tikazofamba tiri kubvunza kuti chii chakaitika, mheni ikanzi yakabva kuti pana mukoma ava Patrick, zvekutoti watori process yekutoripa zvinhu zvacho mheni wakanga wapara nyaya dzavo ikoko, zvekuti wakatoripa mombe shoma asati dzatopera wakatendera nazvo. Mwana uyu munin'ina wangu akafa futi ari kuiwira nemabayo akazunza ari kubva futi pana mukoma iwava. Tikazotongesana nawo parufu pacho tiri kuti muri ndimi muri kukonzeresa zvinhu izvi. Akazoti shuwa ndine bakatora ndakanonga bakatwa mheni zvakandotaura asi handichazivi kuti riri kupi. Zvadaro izvizvo tiri kunetsana ngenyaya yacho iyoyo. Kana muchatondera mheta wakambouya ava kudare renyu apa vari kutaura nyaya yekuti ndakazoenda kuromba nemukoro weMalawi tekinoloji wati ari kutaura izvizvo. Idare redu remusha ranga ratovatsvikinya kuti aiwa dai magadzirisa zvinhu izvi zviri kupedza vanhu. Ndipo akazama kuti audaidza mukorori wake, mukorori wake anoramba kuuya semarambira aita asi ipapapo iye akanga ari kupupura pachena kuti zvinhu zvangu zvakabatana nemukorori. Anga ari kupupura pachena zvinhu zvangu kuti zvibve zvakabatana nemukorori. Saka zvadaro izvizvo vanhu vakaona kuti tiri kukwara, vanhu vacho vakaromba zvinhu varipo vasafa. Ngokuti zvinhu zvedu musha medu hazvitauri vanhu vakasofa kudhara, zvinototaura ivo varume ava nevana avo, ndipo pazvinogumira kutaura ivo vanhu ava. Saka kuona kuti ndimati munonamata chechi yekwamaranga usurwa muzudha mutori
ndochechi amunaka muchengeta saka mune mvumo here bhishopu wenyu anogona ndo aneumba iri pana nyajezi tirikudirapo kana mbaoni nyajezi rai pane mvumo wekuti bhishopu wenyu ari kuenda kuronga yavo kuti muuye kuchechi muungano ipo paya musi wegungano bhishopu wenyu ari kuenda here koromba kuti muuye kuchechi imi semi maapostoli muri kunamata Mwari wechokwadi here kana kuti Mwari wemanyepo? Mwari wechokwadi. Saka vana baba vari kuzomhanya kotsvaga upfumi. Mune mabhazi manganisewo inini hamune hamuna chiro ko baba hamuna chiro. Saka muri kuromberei kutambudza mhuri here kana kuti kuuraya dzinza kusada kuriona musare muri mucheto? Ngati zvataurwa izvi zvinzwa zvakaitika hazvina kuitika. Zvakaitika zvacho ndo zvatiri kuda nhoroondo nokuti varunawa vana mbuya vese vakagara ndivo madzimai emera avarapa vana mai mune upfumi wakadii kumbeni tofirwa wacho ivo ndivanotorera vana vedu aiwa ndirininamata saka tikubvunza kuti mune chii kumba tinototorwadiwa upfumi wauraya wana wedu wachisa upfumi kuwana wavo wana wavo vane mari dzinoshisa vari kunyepera ipo papo ivo vaiteka kurirema nemari vakaita rufu inoita kunge ivo kana kuri kwavanotoserebreta inini ndiri kutora soko rataurwa nemurume murume uyo ari kutaura kuti ndainamata asi kunamata kwakazotipa kuti werudzi ngatibatane tidhumanise misoro tosanganisa chinhu 1 handiti zvibva zvabuda varume 2 ava kunzi saka ndabvunza kuti mune chii vari kunamata hatina zvatinazvo ini handisi kuda kutora zvamuinazvo pamba penyu asi ndinoda kuedza kukugadzirisai semhuri. Mukanzwa kuti mambo ndimambo anounganidza vanhu, ini ndobvumirwa kuchengeta muroyi, mhondi, mbavha, handiti inongosvika pamumba ungoti pasa so muroyi worara uchivhumuka mazizi aisina kukwenda womubvunza kuti chii kuonza vana vangu vari kunditeera. Vana vako unokuteera wewe kuti waita sezi vana vangu. Saka iminika kana maakuenda kotora zvinhu zvekuuraya muchida upfumi, tora vanasanda wani kutora zvikwambo muda kuita upfumi hwakaenda kuti izvi tinotaridza kuti kana iri mari yako imari yako yogara nayo. Ndabva kungotaura nevamwe panapa ndikutaura kuti varume nyaya yekuromba haichadikani, senzesa maoko aya, mari iri muvhungu patakatsikapo ndo mune marumu muvhungu matakatsika umu ndo mutori nemari kudai mutochemera tuda nzvimbo dzekurima dzekuti wandudze upenyu kwete kuchemera kotora mhuri moita wakadzi 10 hakusi kuwasapota basa nderekugara ndekudidzisa upepe. Muri kushandei kuda kuuraya mhuri kunakidzwa nekufa kwevamwana kudya ropa ravamwana zvinhu zvisingabvumiri kunzi mambo eninika handisi kutonga makuva ndinotonga inini handisi kuda kuti imimi wacho mururambane nevakadzi nenyaya yekuti tiri kutadza kugarisana ndokuti vakadzi ndevako ukada 10 ukada 15 ilabhu yenyu yamapanana asi chengetedza mhuri igare zvakanaka. Ndiri kuona vari kuchema ka kuchema kao kwamuri kuita tiri kufamba tichingonzwa kuti ndimukoma nini ndimukoma Sandra ndimukoma Samson muri kuuraya vanhu asi muri kuenda kuchechi maakunopfeka gemini
muda kuhanda negemenzi vanhu votaura wakachena machenero akaita gemenzi rake nemwoyo wake ndozvaari. Makasvika musadaro, hatidi kudaro nekuti upenyu hwedu ndehwekuchengeta upenyu hwevana ndokunza tovana tichema muno ndo vatiri kukarira kuti vagare remangwana ravo rakavhurika, kwete kuti wapinde murima. Wapindawo muna 20 wakavhurika uchibva takaberekwa nevabereki zveshuwa. Tiri kutoona nzvimbo iyi, tiri kutoona nyika iyi kwaakabva kure. Because mai ukanzwa akutaura 9 months is not a joke. Akatakura munhu, akatakura mukati make achifamba achigomera 9 months. Hadzisi dzekuseka. Vana baba musadaro, itai upostori hwakarurama, hune gwara rinoswatuka. Mukaita upostori usingashandi, haushandi kaupostori kana takuda kupfeka zvemene. Kana mangwana ndikakuona parodhi ukandimisa moti yangu, handita kuti munhu akadaro nechipostori, ndondoziva kuti muri masatani. Hamuna mwoyo yakanaka, mune mwoyo wekuuraya. Munhu ane mwoyo wakanaka anofanira kuchengetedza upenyu hwake pahuri chaipo chaipo. Ini ndakazvarwa nevabereki, saka vabereki vangu vanofanira kuda kuona upenyu hwangu nganditsakatike nemweya waMwari. Inganditaura kuti upfumi huri mumaoko, upfumi huri pasi pakushanda. Mutoda upfumi hwekuurayana, kutsvagirana mishonga. Kudai mwana wangu aita motikari, aita mabhazi ekubhururuka ari mundege achienda kuAmerica, achienda kuIndia. Hazvisi zvake musano pa hazviendi muguva, zvinoraswa marata. Vabereki, tisadaro. Tiri kuitire upenyu hwakadaro. Baba muri kumva sei? Kukanganisa kukuru hazvinyanyi kuda kudaro. Kumbireni kangairudzi vana vedu vanopera warudzi ivo kana vari kutenderana nazvo kuti wakatora zvinhu avo vanofanira kubhadhara zvinhu kudzokeswa eso nekuti vati vawana nemhuri dzavo idzi zvakanaka. Saana baba avo vanhu vakuruka ndo vanofanira kunge vari kutungamirira mhuri dzavo. Saka kana vari kubatwa nezvimwe zvinhu zvavanenge vainazvo ivo vachitenderana nazvo kuti hungu ndizvo, saka vanofanira kuti zvinhu zvacho vachizvidzokesa kwavakazitora vachibhadhara ensoni voyanana nemhuri vorarama zvakanaka. Endi zvekuya kwaita tikuona pakazara vana mai vana baba kuya kwaita vane matauriro avaita vari kutouya kuno kuti vabatsirwe kuti ubatsirwa kuti tobasa toita sei. Ndakodzi kuungana kwavakaita uko haisi nyore, vari kutochema kuti gatinoona baba kuti vakatibatsire sei kuti tiite sei tione kuti ndakaona zvakaita vese vana vari kutochema, vari kufirwa vakuita sei vasiyana swatiri gatinoona baba tinyasa kuita sei kugadzira nyaya yedu kuti kana pane vanobatsira vabatsirwa, kana pasina kuona zvofambiswa sei auya kwamuri ndizvo kuti waya kwabatsirwa kauraitedzwa. Inini ndiri kuti baba mukuru avo, baba mukuru wadika last year ndadini mwana wangu arwara aribudirwa ndiye, ari pamusoro pekubudirwa ndiye kwandanga ndiri ndakafamba kuzviprofiti zvechechi akanzi ane gona rinopedza vanhu, asi nyangwe mukafamba muchechi zvakadii agoni navo. Ndabva ikoko ndayakochema mwana wababa munini wangu afa, wangu ari serious ari pabonde. Ndakasvika tipakaitwa dare, akabvunzwa ndiona baba na baba mukuru wedu uyo tatitosaidhi rimwe naye tichimutonga baba mukuru iyeye nyaya yewana wangu ari kufana anga ari kurwara uko. Akabvunzwa kuti takamirirei kuti tiende kwamukosanjira svika tatimirira kugadzirisa zviri mumusha, asi iye akanga anzi ari kuda hukuru, pese vasvika anoda hutongi. Saka ati kuti atonge ende otore mvura, akanzi ende motore mvura inopinda nepasi pedombo ichibudira seri kuti hukuru hwenyu urambe uchikura. Saka ngwe akanzi ane gona, ina handina kuzvitambira, asi ngoenda kazenge ndabva paari ndazoona kuti raiti gona iri anaro shuwa.
asi akanzi haabvumi naro bane kuti ukuru ari kudii ari kuhuda nechiprofiti kwandandiri ndine mwana wangu arwara svika akafa July musi wa 4 July last year. Mwana iye ndakamufushira dangwe rangu pamusoro baba mukuru wangu. Timboni kwa wakanzi. Chakamira. Pamusoro. Handiti muri. Ya dokotera. Warukakanisa kuzikama kuti ndi madzikoma andizvo. Hazvire kuti muri kana mwana mukoma akabatwa nechinhu mukoma anodzorera ega. Muri yese inofanira kufambira chinhu chiya kuona kuti chinhu chabuda here mudzinza. Dzinza rosara rakadini rakachena. Zvekutoti izvozvi kana mukada kumwapo vanhu kuti vapasirwe asi vakasafamba semhuri hapana kubatsira kuripo nekuda kwokuti ava vanogona kuti taenda kudzorera vasina kudzorera seuyo wataura munyaya iyi handiti ataura kuti vakandodzorera vakati vari kundodzorera aiwa imhuri yakanganisa yatora zvinhu zvemunhu zviri kushanda mudzinza risiri rayo saka zvinongobata mwana waanyone ari mudzinza ndizvoka saka kana chinhu chaiye chakubuda mudzinza ngachifambirwe nemhuri yacho iri pamwe yozva kuti chinhu chadini chaenda hatisina chinhu chakati zvekuti anoramba haarambi pauti nekuti wane mhepo dzakasimba wanoti zvinetsani iye muri panzwisisa zvinosara zvinetsani iye zvekuti achazotaura kwamuri kuti vakomana vazvinhu zviya zvadini zvandinetsa ndakukumbira kuti tifambe tese ndidzorere zvinhu zvani zvangu ndofuma ndombo ndikuchena Ya, zvataurika. Hatina inyanya chinogona ndichipindure baba asipopa mukoma mukuru. Ndiye akasara netsvimbo dzababa. Kana asipo baba handine chinogona ndipindure. Kuti ndiye baba wedu. Ndinabva ndaosvika ma7 days ndakaberekerwa imomo. Saka baba ngawe apa. Totaura ndinokuda kuti ini titaura kumhanya handiko kudini musayansi aminotari akanyora timosi padhoketa pasamona hazviri kuchaika nani asi tisati tanyanya hedu kuenda kure kureba oraiti mukomo imimi kutaura kuita mhuri yenyu kairi uchema imimi zvavari kutaura ndizvo here zvamakaita imi saka makuda baba kuti vamubatsiridze kurapa ataure apindure zvinotaura topindurana naye varerechipa zvimwe zvati makabhadhara izvo zvindunda muti kwete inini nyaya yakuta kuti ndakabhadhara inini paitara zvimwe pakaita munhu akauya nemombe yake kuvangu vati ndibatsire kutengesa mombe yangu kumari vandamubatsiridza vanhu vatatengesa mombe yedu saka after 2 years vakashuya munhu wekwanyabezo vakati mombe ndeyangu nyaya ikanetsa ikauya hamunoti yakaikangani kwamangu ati yo ababi kusvikira yakaenda kakoti hamunoti kangani nyaya mombe yakazoonekwa kuti mombe handi yake ini ndakazofrema deformation nemagisipenzi angu koti ibva yabva yamutorera mombe 4 handati weni right tagara zvinetso zvavakunetseka munhu yauya kutanga zvinetso zvavakuitika kwachifamba kwazoti munhu yeuyo ndiye ane chikuita nemombe dzatakadini takatora iyo nyaya iro dzakapisa hafu aisa hafu ndeumbusa yamakabhadhara kwete zvimwe zvirikutaurika mbomira ndoda kuanausha ya tochibvapo kune mwedzi nhau yakaitika kuna masambu amene zvakanga itaura suku kwakatendera aibva uya kunditi shamwari tibatsiro musha uri kutaura kuti ndakauya munhu
saka iwe dauti ndikutumikwe yokuti ozwe wamugaiko kuti ndizvire zvakaitika tobva ikoko ndosvika anhu atatora statement yange rutaura munhu akandituma uyo vanhu vari kurwara kwati handiti akatonera munhu akauraya munhu vandachiti handigonipa kuti nditaure kuti ndizvo kuti ndaita zvekutumwa ndichadzoka wati omupazvii vakapiwa dheti votodzoka futi ikoko oraiti mukoma nayo yamurutaura ihombe maningi pakufuka kwenyimimi kuenda kwamakatumwa iyi mhuri makaitaurira here kuti inini ndatumwa kwakati kwanditenda kuita basa rakakura kudai ya wakatosvika iri parufukamba pangu pafamani mukoma wangangari namukoma mukuru asipo pamo wakandikumbira kuti ndibatsire mukoma uyu namukoma mukuru wakati zviri kwauri taure munhu madaka munhu auya kokotera vita ndidini ndibatsire pamusori changamiri baba dhokotera vanyaya vataura yemombe vakaba mombe yatete wangu ndio mombe yatete wangu inini tete wangu nanhasi ane bp ari muchipatara nemari dzazopedza kubhadhara vakaba vakaenda kupolisi vakahwina vakaita sei tete wangu tatotota macontribution ekumuraramisa akabvuma pamberi pedare rekwadhokotera kuti akaba mombe murimo nhasi une kune chikwereti chemombe 7 dzakasara muri yekwadhokotera hatita kukupai reba pane zvamakaita imimi hamunosununguka ba imimi zvese zvamunoita imimi tete wangu nanhasi uno kana ndikamufonera muri muno muso murwei murume akaba mombe yatete wangu akasiwa nemurume aine madhonza akapesira akatorwa mombe 5 nedare madhonza etyisa yekuti kana pana patito neurwere kuti aibvisa mombe kumba kwamaereka kuenda korima sunungurai muri yekwadhokotera baba dhokotera makaba mombe musati hadzi makarerusirwa makaita sei namudare nandirimo maminitsi acho ndii ndakanyora yemudare nditori kudare kwamambusa unyama ikoko ndakanyora maminitsi inini zvamusina kuziva pamambusa anyama achitanga kutonga dare ndii ndakanyora maminitsi avo ndine pandinawo makabira vanhu mukaba mombe dzekuamerica saka sunungurai mhuri yekwadhokotera because maminitsi ese aripo muridzi wemombe yakatengeswa kumarikita aripo mupenyu Pamusori chakamira baba dhokotera namukoma vana havangasungira kuti vakuti inini kakafamba muvanhu vakaita zvakati vananya vasazvakati vakaita zvakati mabvunzo akashangamira musasanangure nyaya nyowani dzinonyorwa pasamuel samuel inyori kunzi mamhama kuti rudi mimi anotongwa nashangamira kana muri kunzi nashangamire vana vamhangana kuti changamire tibasire kuti vana baba vedu vakarumba changamire vanofesana nenyaya yekurumba kwamakaita inini usina nekuba kwemombe dzevanhu changamire vapedza kutonga changamire vada kubatsira pakuti imi baba dhokomire makoma wenyu tu mukoma ni wamuri kuda mimi ndiyakakutuma undoronga wamuti mukoma ida hapa kuendabata pamusoro ndakakutuma undoronga ndikobva mukoma ni mutsvana sei musinga musukwanisa kuti wanangu nazvo mabvuma amba kuti azvoshuwa zvatsanga wana izvo zvizochaizvo mabvuma mabvunzo achangaa baba zvataura mari ngati hongu ndizvakazvicheza saka izvose chakamira vangana kudza kuti dai bva pano ndakuitai zvakati wana dhokoni wana wenyu kana wachupa n'anga zvinoramba bava wachupa profita mopiwa muprofita achakubvisa zvipamba penyu muchibhadhara inini wana kubadhara muchibhadhara munhu uye achanibatsira mhuri ava vabhadhara bhosi kumamukwadza wavo mundavo masoko ataurwa tangwa tikazvidaira nyaya ndofunga wanina mukombo vese vakauya pamba panhau iyi ndamira ndofunga takasvika pakuprosesa kugadzira zvinhu zvese avo vese vaningina vati ndofunga zvadini zvapera taudzokutiche saka wazouya wakati zviya zvakatiwa nemukosanjira zviya zvinoraidiswa kumba kwazvo ini ndakatopadika akati imwe zvinhu zvacho ndakatonishamisa kuti zvinhu zvirikudini zvirikuburiswa ndati apa kanaka takatora time yakareba tiri mumba mangu saka ndakazoti iwona kuti nyaya haidoniba kaiti way forward
That way forward, apa tikuzogona pesana ndadaro ini ndakazoita honde tatinayo tatiri kuti zvinizvi zviri kubvepi munozvitora pamunyere kana kuti kunyika iyo vakati pamunyere zvakanaka kana zvibva pamunyere sopa zvakabvira kunaka inini kana muti kauri kana muti avaitesi pamunyere kana dai wasingana mati wese wanofanira kudini kuuya todini tovhenekwa tese pamwepo kushata kwaungandiramo kuti zvakuitika manje vazhinji vakuzera ngezita rangu inini kuita mabasa akadini akawanda ari kudini ari kuita tikapindira ipapo tazoisa takati nyaya iyi haitiba kuti tisaende kuchechi unofanira kutanga kuzoenda kusina kuchechi achechanyabasa aiwa totatuna matera kuti tinotenderwa taenda kuchechi kuti taakushibuda kwedu saka ndese handina kuita toshamiswa ngekutoona taakutoutiwa Simon ndakutoweka ndatikakuna mukoma mune shuwa here kuti maa kuti nyaya isati yakuita uchechi ubvaende mukoma akati ndakati aiwa nyaya ngaende uchechi iye asiri kumoto yaya ngaende kuchechi kana maikuru wangu uri pano neumwe wacho hana kuya nyaya ngaende uchechi so kana yaenda usesika tese tinoungana toita chichinowani tofambisa zvodini tofambisa saka apo yakufungira watopaurana baba wangu panyaya mombe dzekwakuarika ndaidzichengeta akauya akatora mombe izvozvi kuti yakadzoka kuti iri kwahandisiziva basa kuti akazouya koitora here muna February akati waendewo taure varume vako kuti musafunge kuti wana kuarika wakapusaba mukaona wakanyarara muchazobhadhara mombe dzedu dzadarika dzamakabhadhara mukaona wakanyarara kudai itai kuti varume wenyu vapedze mombe dzekwakuarika ndikati baba ndazvizwa ndirowatakani kuti saka ndiyo nyaya iroramba baunguri yekuti handisi kuda bashi kubhadhara mombe todai abhadhara mombe dzekwakuarika zvaari kutaura ari kunyepa mombe dzaigara kwababa wangu nababa wangu inini Dzati isusu banguru zvaari kutaura zvekuti kwadzatuti kuchechi tichitorimo asi kuti tiye kuno kuti pe go ahead yekuti mutipe ng'anga dzacho wabvise makona awo ngoti izvozvo mukandiwa pa 2 minutes wautouraya futi munhu ngoti ndi system yavo pamusoro idati inini ndinotonemwe mwana akalerwa nemheni ndakaenda ndikapesha kwamukuru wari pakati direct ndikamutosha akandipindura akati mheni asi dzangu ndegaba kune wamwe watonewo mheni ndikati ndikupe 30 minutes kuti mwana wangu amuka manira nemheni ndudzoka panapa ndikabira vape mukororo wake uyu ndikashaudwa warora wacho kuti taurei murume wenyu auye pana padhuze mheni panapa kuchechi kwari kutaura mwana wangu akakarwara December ndakati December January February ndine mwana akabonya muti pari ngeti 6 mwana akabuda datya aife muti akapfugama daiso wanhu vaibira ndiona banguru wavo vaimugara pamutsiko so mwana wacho ari kumbo so ndine mwana mukona chibhaka changuchi mwana wangu ane 7 years mburugwa make makadai so mwana wangu wese wakomana vanodai so wese vanofamba wangu waruma wakuru tafamba zviruti zviri ndezvemumusha asi kwezi kuchechi ndochechi kwazvo chikona chaufamba kuchechi hadzodavo wakomana wangu ari 4 5 awo 5 wakomana awo takuda wari munhu vanopedzisira vakatovhara tobva tambopendera tonodei pamusoro ndofunga pana ndiri kutsanangura inini hamuna mbozanokura nyaya yechechi asi tiri wapostori ndataura nyaya yeurombwa hwakabatwa ngen'anga vatanga takamira ndozvatoti zvidhoma izvozvo zvikwambo izvozvo nyanga nemasandawana zvakabatwa nemukosanjerezvo izvo tiri kun'anga tikumbira kune mambo kuti mutibatsire zvidzokere kwazvakabva zvinotipedza ava rume hwadinazvo baba saka mazano ese kuti chechi paakazvitora akazvitora iti
mukosanjira anoendesa kwazvakati Azvinotsoka zvakabva saka zvinombe zvikuraya. Saka mukosanjira akatora so anazve mukosanjira. Saka tobva kutanga tatsvaka mukosanjira. Pamwe because zvinoita mbira yana kuti ndizvo kuda kukudzai. Zvinoita vanhu vanodai. Zvaurema. Pamusoro chakabvi. Nyaya yewanhawa haisi nyaya yakakura nokuti idzidza rimwe chete harinetsi kugadzirira problem. Problem ii upanisa chatinoda kuvabatanidza voshanda vari pai vari pamwe chete nevo vakupomera nokuti munhu anoenda kunanga umwe anenge hakusi kuti paanenge achida anenge akuwara nenhamo ufunga kuti pamwe ndichaenda kumuprofita wekuwatu nomwe ari kupiwa haasi kuzwa kuti munhu waatotakura aisa neomwe ari munhu upanzwisisa. Saka ava vanoda kuti vadzidziswe kwete kuwatuka kuvakondema nekuti tiri mhuri tiri vanhu vamwari tese ipakati. Ndanzi wachitaura kuti tsvimbo dzemudzidzi saka zvinoda kuti kudzidza mune mudzimi upi wagara utoripo uri kudzinidzwa ndoinokonzera kuti fambai pamwe chete imi sedzinda rangu mutsvage pane dambudziko ndikugadzirire muve chinhu chimwe chete nokuti mudzimi wacho chaguma wapo madhokotera utori nokuti hatimatara nyaya yechipo matara nyaya yechipo tsvimbo ndedzazvisekuru renyu zvikuru zvidhokotera rekutanga saka riri kuramba tsvina dzakatorwa newapi neawa saka mukasabatana naiyo kuti ribvise rikodzere kuti mubatsire kuti mubvise dambudziko munoramba muri mudambudziko narini narini amen. Tinoda kutaura tichidaro mhuri yekwadhokotera yese. Mhuri yekwadhokotera chatinoda kukumbirisa vane urongwa musasvikirane zvekuhwanisirana. Tauriranai pachena shuwa ini ndakaromba ndinoda kuedza kupfuma ndisingazivi kuti mangwana zvisakonzeresa. Dai kuri kunzi kuromba kwekuti uda kuromba zvako iwewe nemhuri yako zvichikuwadza vana vako zvakanaka. Saka pazviri kuenda kupinda mukati medzinza rudzi rwese rurimo madhokotera runobatwa nechirombwa ichocho chaitwa newe Kenneth, chaitwa newe Ravmo. Chirombwa ichocho munochiise kuzvipedza kubatana motaurira hama dzenyu nevaroora nemadzimai enyu shuwa takazviita hamutemwi bababa nekuti muri baba vemusha hamutemwi. Makazviitirei baba? Ndakanoda kutsvaga mupfumi. Hausi kuona here vana ndoda kufamba vakagarawo nemotikari? Hausi kuona here vana vobhuruka nenzou? Ndo zvandaitsvaga. Saka ngatichidzorere kumwari. Otherwise n'anga yamakatorera yakasofa. Vana vacho vachakurambirai hatizvizimodze ndaipa marinda. Ndo patakamufusira munhu wamakatorera zvinhu munoenda kozviisa ipapo baba. Ndokuti mwana wenyu anenge abata tsvimbo kana kuti demo kuti chaiuno muri kunamata nyangusa hamusi kunamata muri kuhwanda nezvigunwe muri vaparadzi. Zvadziyabhusa hatisi kuda vachisataniki ndochatarama ngatininiga ndinoda kutonga vanhu handitongi makuwa. Hatingamusi makuwa uku kune hiro siyasa makwato tiunganaiwo ungana magariro makaita tinatonga irwabere kuinda muchinyadzisa kudaro mapostoli zita rinoremekedzwa nevari kumusoro vanoti postori yakanaka yakanakira dzii kana yakadaro muchifamba muchiita urori hwakadaro toti yakanaka here postori yakatoshata kupanduka kuita chisatanisi nekuti ndapinda muchipostori zviri nanogara ndiri muhedheni anomwa ndoro zvichiputa forya ndine kamukozoda hangu musinagirwa ndiri kurarama mukati meupenyu kwete zvamuri kuita kuuraisa munhu. Tanzana ii mhuri yenyu yese ndimo vana baba makutaura baba umwe asara kumba kuti dai anga auya ko akanga asipo munoita seko mangwana ukazwa kuti hakusina akaenda kuAmerika imi ndimo asara imi yoparara kamhuri nezvinhu zvenyu.
Aiwa ndachoparara here nezvinhu zvenyu. Ndula kazi kungonzi kana kuti kwete tatisusu pane mvunononzi yes or no. Aiwa haifanira kuparara banjini mupenyu. Yoparara kaburi makatarisa nini? Zvinhu zvamakatanga mega. Makaenda nemudzimai here. Rubu ngati makaenda nemudzimai here kotora zvidhoma, kotora sandawana, kotora zvikwambo kana kuti maifamba muri 1. Aiwa ndati maifamba muri 1 here. Ichaibati kungoti ndaifamba ndindega. Andigoni kupindura. Maifamba muri mese nemhuri. Andigoni kupindura mama. Maifamba muri sei. Saka ndataura kuti dai baba anga aripo. Asi rekani moyo mkoma dhokotera awa inini kwete inini awa mkoma wanga muchiri kurimemba here tiri kuseruko kwa chisawo nyama zvakare muchiri kuziziva here kuti takasangana muchiedza kubvunzurudzwa namadongonda right ndine mazwi ayandakabata inini ayamaitaureni muchiti imimi izvi zvimwe zvinhu izvi urombo ndehwevana ndehwemwana wangu inini saka mwana wangu hapo imimi mukanzi mudaidzei auye imimi muchiruziziwa ko saka nhasi sei imimi makutanga kudai chinoitika ka ndataura kuti nyaya iyi kuti nhasi nditaure kuti zvakadai mukoma mukuru akiboka hakukutenga mudaedza kuti imimi pamakauya kuseruko pandakasangana kuseru mukoma wenyu kana mwana wenyu imimi sezvomamudza kuti zvinhu zvazviri zvemwana wenyu mwana mukoma sekoba mwana mukuru wamukoma wacho asara baba neproblem kunzwa chaiko kunokunetsa tiri padare rekumba chaiko anga arikutuka babongo baba asikunzwa pa zvinhu zvacho paanozoturikirwa avati rabichi kutuka babongo mukuru saka ndiye akuda futi nhasi kuda anomushandisa padhokotera atingasii kuya kwamwaya mawaya kupotera atingasii ichiita sei. Saka ana dhokotera mese wazhinji wacho zvakushandisa forum inonzi 2/3 majority mese inini makazvipira kufamba sandizei nekuti ndinozwa munhu akarumba taindonetsana nasekuru wangu patinotoenda bvuma patinoenda kumba enda kumutakura naye zvinoita kuromba iye ari kusvikawo because mhiko dzavo dzavakatora nedzekuti unonditengesa unoita sei unonditengesa saka zviripo ana dhokotera tiripo kufamba kuenda kwachiremba chete nedare mese kutira zvinhu zvichiitwa zvakaita sei kana ndati tiri kubva pano takananga chipinge kwende chipinge kana ndati tiri kubva pano takananga bwera nana dhokotera kwete kuti hapa pano ko mhiko dzinenge dzakaoma dziri mbinjiri dzakasiyana awa na ndikukumbira hangu kuwa iro vari kunongedzwa itai mwoyo handetika because mukati medu imomo tesasasa zvakuti takashena tese tichiri kunongedza uyo neuyo but ngatiitai mwoyo muyezo hazvishamisipa kuti tichazoenda paikuda nezvimwe zvinhu zvinoanisika kuti ndivatete wangu hauna hande utonowo takaenda kuya ndikapiwa kanzwana wanhunongedzwa kwakashata kuramba ingonongedzwa papiwa iwewe
izvo zvekuti zvinoraramisa baba mupe. Amusoledani, akushora vanhu kugara mukauru nezvaraunda. Nyaya yedu apa yakapesana kudini zvekuti hatitangi tauya kuno kuti taita ufungi. Kuenda kuchechi ana dhokotera amwendi mega monika mbiti ngengenge mupurisa ndiyache ine mwe makati ataenda netsamba ichabva kuna mambo kuti wechechi takumbokumbira ana dhokotera wakapotera kwatiri takumbokumbira wechechi tifambire mhuri yenyu kuna chechi inemboramba because tikaenda nega inokuda kupita ramba iwe ramba mese muchabva nemupurisa muchapiwa nachangamire pano netsamba ichanyorwa nachangamire pano tokukumbirirai kuchechi pano tochiti hamba zvinosiyana here chipostori chacho kuti isu tinotoziva kuti chipostori inini nditori postori akangofanana navo kana utori nezvo unenge uinazvo diki unototanga wadi wabvitiridza pane pamataura ndanga ndimudare kuseripo baba vangu vaida kupedzera vanhu nguva ndobasa redare kana tirifamba ndizve wakabvunzwa mubvunzwa pamberi pedare wakati zvimwe zvinhu zvinoitika mukusaziva vakataura nyaya dzavo dzavakasangana dhanyini wari kuenda kumanika bridge ivavo vakanzi hamene zvakazoitika saka zvarikupedzera vanhu apaka idare rarikupedzera nguva mune vamwe vanhu varitori munomu vanoziva nezvavo vana dhokotera wako wakatombofamba wana chiremba ngavaende kuna chiremba muna na chiremba vari munomu wawakatombosvika saka warikupedza dare nguva kuna ndopinda mwana chiremba wakatomunomu Isaiah. Saka baba ndichifamba ndakasangana nemudzimai wavo akati pamba pangu hapanomira zvakanaka pane dare rakashata ndikasvika kumba kwababa ndikapinda chikuwa mukicheni yanga ine nyoka nemaplastic nemasipunu muchikurondeka muine dare ramaitaura kuti mimi fanya kumira pane munhu angari nyaya yenyimimi kuti makamupota iko takaenda kovipa ana kumira kwanyama humba uko batijimasa saka ndatiripupu saka wakabvisa nyoka ndiyo nyoka mumba mababa ukaise mukicheni tikaipisa makapisa zvamashuwa here kana kuti zvoswani saka wakazamutaura ndodzikutema vanhu ndodzikutema vanhu kazviro zvawakafura wakavapa ndiwe here iyo ndo ndakataura kuti ndo zvakaitika here kamwena kakarimo tikacheka nyoka dzekubata baba ndati ndo zvakaitika shuwa here zvekutaurwa nemurume atiri munenge kunetsa baba aiwa musati saka tati kana zvakaitika zveshuwa tati musapedzera vanhu nguva hatisi kuda kuti mupedzera vanhu nguva nyungu zvakaitika zvakacherwa zvikaburiswa nyoka ndakaiona asi umba yanga iri yangu umba yakanga yasidzwa nemhepo yedu makapinda mumba musiri menyezi saka chiremba wakapinda umba isiri yawera imba yavo imba yavo chaiyo komanji muri kurambeko naiba muri kutemesa vanhu musoro muchiziva kuti muri mbavha ndekuuraya vamwe wanavo tinovada kuti vatitongere nyika anova madhokota anova babaka upenyu hwenyuka hauna kunaka kana muchiita nyaya dzakafanana naizvo seni hangu handidi kugara ndichisangana nezvinhu zvakafanana naizvo
ndinoda munhu ari straight anotaura chinhu chiri chokwadi ndombotendera anotorerwa nyoka aiwa ndakazoda asiri yakukupura ndakapinda mumamemo ndikazviona ndikachera ndiye akachera kau ndakaiwa ndiye akaisa kau ndiye akaisa ndiye akaisa wamuri kuti akachera ndiye akaisa iwe ndo wakaisa ere zvinhu wakachera munauri musadaro kuwadza ndiziva muchanyati utendera tendera tiri kupedza nguva patori wamwe anoda kutotsanangurwa nyaya dzacho waitako hama yangu waitako dhokotera dhavari kudava tori vachitobva pano masadza amekuti vachanodyirira wakutofamba kutoenda kwakuenda kuti kunana chiremba makatogaza matangaini munawe chiremba vana chiremba vakangwara vanototi mombe tipe toda kuchengetedza munhu ana mai wenyu hapana achaenda kuba ana mai vachanokutorerai mabhaji nemagumbezi mobva mai anoenda kuba kunonumedza nini kusvika wobva awika ndo zvamaguda mese makadai ndatukumbiro mambo kuti ndowadaidzi wakadzi wavo watosi wakadzi wavo wasare kumba isusu mukati wakadzi wavo vari apa ivo wakadzi wanzi sare kumba wanotomboya kuti tosangana neumweakati tatosara kumba watosiya wakadzi wavo kumba nekuti wari ufadaya kuya mafiri zvekumudzimba wari umwatiyo sio mwatisi umwatiyo vana vakomana hatina ba vakapedza kuraya hatina mwana mukomana katakauraiwa ndofunga pagumi akari mapanza chisuduka imoenda pasaidi kutotwa mawadi ndonopamba sei hapana Pamusoro imheta pamusoro yemakurukota mambo nevanhu vese vakatendera tauyawo pano kudarira mambo tiri musha wakadhokotera wese musha wadhokotera mukoma mukuru baba havasi kudanasi